Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose udze vazukuru vangu nhasi toda kuti mundiudze titaurirane chaizvo ngatitaurirane kumacomments panyaya iyi yakapfupa handiti nyaya yekuti munhu anobuda achitazotaura kuti ada kuzviuraya ada kumwa roga zvinombofamba sei chaizvo vazukuru vasekuru sei aiwa toda kuti titaurirane handiti ngatitaurirane chiteerera sati ataura nyaya iri panapa kana unga usati wasubscribe ndinokumbirisa muzukuru kuti hapana chekumira unoyu ndo musha wenyu subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Thanks very much nesupport yamunopa pamusha penyu basa richifamba zvakanaka zvinhu zvichienda mberi. Right, tipinde munyaya yedu tabata pane kavidhio kandisiri kukwanisa kuisa panapa nemareasons edu ekuprotecta channel yenyu vazukuru handiti so kavidhio kari kucirculate ukaenda kuinstagram kazara ukaenda kufacebook kazara kavidhio kakapfupi ari kutaura nyaya ari kutaura zviri kuratidza kuti zvona hameno pane munhu here ada kumujuta motikari yake here motikari yari kuti yakatengera mainga something like that because ari kutaura achiratidza kuti is emotional hanzi munganditorei renyu sendiri kuita comment but ndiritori serious ndopandatozoona kuti munhu ari serious akati zvoni munhu uyu anenge amutorera motikari here akatengera mainga zvakada kudaro so kapfupa ari kuithreatena kuti zvoni ndinoenda ndinozviuraya ndokomita suicide pamba pemunhu wachona here unongozondiona ndamwa chiroga ndafa. So guys nyaya iyi yandibata because ukanzwa munhu akugumirwa pakusvika pakutaura kuti zvoni inini nyaya iyi ndinotosvika pakuzviuraya chii chiri kuitika chaizvo kuna kapfupi muzukuru wangu taura nasekuru chii chiri kuitika but last time futi takambonzwa Shugeta DJ Shugeta same team nakapfupa nditi akambotaura zvakare nyaya yekuzviuraya vakomana zvii zvinenge zvichimboitika pateam yenyu solution yamunofunga ndeyekuzviuraya chete here kana kuti because handifunga kuti zvoni pane chinhu chekuti zvingaitiki kuti munhu azosvika pakufunga kuzviuraya zvisingagadziriki handiti so ndo zviri kutenderera zvikuru kapfupi he is threatening to kill himself to commit suicide handiti. So what do you think vazukuru kuti munhu akaita problem ofunga kuti dai ndafa zvangu dai ndazviuraya zvakanakawo here vazukuru so ngatitaura nemumacomments kuti what do you think nenyaya yakapfupa ari kufunga kuzviuraya nekuda kwemotikari here akatengera mainga yaanenge ajutiwe here nasomeone ende munhu wachona anombori ani handiti. So ngatitaura nekumacomments nauncle Sain the only Zimbabwean uncle tobva tati chi much love